Lakini mumiliki yawe weka karuru urungu yawe mapozida shimachundishi ilitose vaikobuya tichienda takadaro takaenda ndakati aiwa yawe anapota mshiri yako mustudio tichitandara mukaona mukana mada uyaiko basa mumboona warungu muonekone warungu mumwe musi Mwari unokuita zvidavada zvishamiso zvavo zvimwe zvikatongoponoka pichana kudai so ndatinzwai kusununguka uri babasikanyi ava na taura navarungu stroke iyo nyangani suru nyangani dara yakamura akakutanga ikazomura kepiri baba shero akepiri akanautaura kakova kunetse nasitanga kuzodzidzira kuti mwani mutanga kutaura siya imbowaimowe baba shero hazina suru nyangani tokuwedzaivarungu unodikanwa wakakosha babashero ndara suro nyangami anzi naki omboenda kuterapeti zvite bogo auda kuchita nyangani suro. Thank you so much baba Tsuru waita basa mdara unotendwa baba kumabisa anosi Tsuru nyangani karuru baba mwana tutsiro karuru asi zvapano sheti asute unozvinetika tisiri pano tiri ichokwadi baba Shiro. Thank you so much. Thank you Tsuru. Thank you